Muzuva ranhasi Gift Oswald Ziziba umuziva kuti aiwa is a horse in ally kuna Nelson Chamisa. Aiwa vakomana vari loyal kuna mutungamiri weopposition Nelson Chamisa. Anouya achidefenda Nelson Chamisa zvamuziva kuti kubva summit payakapera Nelson Chamisa akareceiva makobvu nematete achiudziwa nevanhu vakawanda vachimuti aiwa hapana kana zuva rimwe chete rawakamirira aiwa magariro enyika yeZimbabwe uchipinda kana street kana kuprotesta kana kupetitiona unongouya achitaura mabible verses. Anouya panapa achiprove achivapa solid evidence kuti aiwa Nelson Chamisa munhu mukuru. Sana pina mashoko anobuda chinyogwa muzara nhasi nobva subscribe like turn on the bell icon. Oswald Ziziba anoposta this old picture ramakare kare raNelson Chamisa aiwa achiri na the late aiwa Morgan Tsvangirai. Ane achiposta ma-structures achiti the true movement for democratic change as was founded in September 1999 with the following leaders. Tona pamusoro pa pane mutungamiri akakanzi Morgan Tsvangirai as the president, but tinoona kuti mu this list tona Nelson Chamisa anga aripo pa number 8 pakadzi national youth chairperson anga ari chairperson wema-youths ndo vakomana vaimobilizer ndo vakomana pane mapictures amogara muchiziva na Nelson Chamisa vachikwadzwa ne the regime vachidemonstrata vachimirira marights kana kuti the vote yevagari venyika yeZimbabwe. Panapa tinoona kuti Nelson Chamisa anoreceiva aiwa mashoko akasiyana-siyana vanhu vachimuaccuse vachiti aiwa wakasiya bato reCitizen Coalition for Change chingosiya zvako nezvepolitics. VaNelson Chamisa anoratidza kuti aiwa munhu akabva kure nepolitics idzi, munhu akabva kure anonyatsoziva kuti regime yaanotamba nayo kandi yaari kuopoza yakamira sei. Vanhu vechidiki vachangopinda mune politics vasingazivi kuti zvinhu zvofamba sei, all those guys nevanhu vasina knowledge ndo vari kuuya vachitaura mashoko ekuti aiwa Nelson Chamisa must retire, Nelson Chamisa zvepolitics hazvisi zvake. But we never know. Chimbotidzai mafungiro enyu kuti imwewo munotifunga kuti kudii pamusoro aiwa pemashoko atiri kuona Nelson Chamisa aari kusangana nawo, vanhu vachimuti aiwa Nelson Chamisa aiwa zvepolitics hazvisi zvake. Vamwe tiona vachiti aiwa Nelson Chamisa ndio mutungamiri wedu, pana Nelson Chamisa hatibve. Vanhu vazhinji vamwe vanenge vachitaura mashoko iwayo. Tiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musana subscribe, kulike, turn on the bell icon.